Saludza iwe ndichagara newe. Sekuru wangu. Zvasheka. Yes! Kana vafa Mwari ngaakudze Mwari kwanzi vanosimudza iwe imona tichi pese pawaindiudza sekuru wako vaye vanhu amboshuwa vakasekuru wako ndivanokuru ndovakauraya mai priji sekuru wangu adataura newe mani. Oh aiwa mati sekuru aiwa mene vakutotaura network b sekuru ndokufonera wakati sekuru wako vanoroya ungamura chiti baby sekuru wangu afe saka chizvakudza kuti ndakakudza kuti sekuru wangu vanoroya wangochivakudzira ichizvozvo ndindandiudza iwe kuti pandati sekuru wangu ake kubvunza kuti chii chikuitika wakutoti yese wafa kudi ko vakaudza dzimwe hama dzangu ati paunofa zvinonzi ndiwe waida kuti wafe no iwe waiti sekuru wako ndaitamba safona wakuti ndaitamba yaive fools day bosini zvawakati vanhu zvanga ndingotaura asi udzungunderei aiwa waiti munhu kwendi yako akabata life zedu kuti tisafambe saa ungawisha munhu akada kuti ararame vatikati ndikati sekuru wangu unobvunza kuti vaita sei ndiri kuti sekuru wangu ada kutaura neiwa yeye zikuzoroya hey vafa thank you jesus shamari zvatoitika yatotsika nhoko yamwa at least vaho kuti kuzviziva nekuti ndevamusekuru no zapo hama ndichafona ndichataura zvese zvawakandiudza hazvina ini ndakataura zvakanaka pamusoro pamazamwe ndichasarudza iwe ndichagara newe iyo ndiye munhu akandiudza kuti sekuru wake vanoroya ndo wakabata life yedu sauda kuexpecta kuti titese iye munhu akabata life yangu ngafe bcause ari kuimboibatire ndeyake kusvika nekusingaperi ndinosarudza rudo kusvika aiwa munoziva vanoti manokudai there's no way sekuru angatoti mu indanotaura zvandakako alright sekuru ayo minutudza masvika alright sekuru apana problem okay wakwenda angoda kutaura nekuti vari kuya kunozodii antori muroakana vachitofona because dati wachisvika utoitira kumagunazondakuzoti amene mumwe munhu angotaura kuti ini ndikubvunza kuti nemaudzi vakanita kuti vanoroya ina ndivarikomba pamwe mwana chiri muchechi uda sekuru wako wauya ndaitamba nshamari hapana pandingamboudze murume kuti hamangu inoroya ina ndisiziya ndambodira vakudza izvozvo vachisvika sekuru datokusungirira nyaya ndeyako watoudza sekuru angu uroyi alright ini ndaikurekodha mainowanzisa maodhi ndaudza kuti editing